Ipai varume wenyu bonde. Kunyange mukaona murume akatokuti ndiruda doggy style. Usingaigone yedza kumuti ndidzidzise. Dani kumunyima noti achaya kuna kuda anongozvambura homwe pamwe mari mwana school fees. Kozoti kune inini hangu pane nyaya yandakambotaura pano. Ndichiti pano panhengo dzandakasangana nadzo yemurungu yemuchina yemuindia yemublack machaina anonyenga. Kuzoti vamwe varume vanondibvunza inini kuti vanoti hanzi mahore haatunde. Wakahe mahore hamutunde. Inini ndinochaudza kuti munoti mahore haatunde nekuda kwei? Nokuti ndine ropa kaini. Kana ropa richifamba unotedza nekutunde. Asi kuti ndotundira munhu wandoda. Unosonzwa munhu achikuti ndoda kuti utunde, ndoda kunditundisa urani. Inini pfungwa dzangu hadzisitori pauri. Unditi hani ndoda kuti utunde. Aiwa. Ndiri pabasa. Alright. Inini zvandoita munhu akauya akandibvunza mari short term. Ndotaura price yangu. Topinda mumba. Tapinda mumba kana isina kumira yakarara. Ndotomudza kuti wedzera mari yako. Mari yezve? Yekumisa zve. Iwe naiwe. Iwewe kudi kumisa wega muridzi. Noti tofana kutenda utori ready. Changu inini ndichipinda. Kuda chimomira. Unongo wanditi short time wanditi $5. Ndakasvika ikoko ndofana kusvika yakatomira. Kana isina kumira ndazi. Inini ndikatosvika ndiri kutopinda mumba nditi. Wanditambidza mari yangu yeshort time $5. Ndakanda uko ndokurura. Ndakurura ndogara. Ndagara iyo unenge wakurura wobva wapfugama pakati pemakumbo angu. Kana isina kumira ndotokuudza kuti iri kunonoka kakusimuka ibaba. Obva wati hai inonetsa kumira ndochikamuchida kumisa kuti ndikumise wedzerai mari. Svikanzi ndakwenda. Ndati zvakanaka iyi. Ndopa wakanditi hure wakajaidzwa iwewe. Akakuudza kuti zvatatichita muno zvinobhadhariswa ndiani. Inini mumba chandoda kana kuri kunzi tagarisana. Handidi unyimwa bonde. Handidi kuti mira kana nini handidi unyimwa bonde ari right ipapo. Saka wada unoroora pfungwa dzangu inini ndiri kuzvidya ndega. Kuti kwakazondiona pachibanda midzi ndichati kudii. Namanasi na wachibanda namanasi na wachibanda namanasi na wachibanda namanasi na wachibanda panotonyea. Right, muri weZimbabwe. Ini nonzi Manasi ndiri mwana kwachibanda handitika tabva tapinda muchirongwa chedu chamazuva ese chinonzi icho Bishu reality show. Chirongwa chinechi chinobuda musi wechipiri wega wega nemusi wechishanu wega wega nenguva dza10 makuseni handitika. Tenge chita hurukuro nemacommercial sex workers tichinzwawo kuti ndezvipi zvavanosangana nazvo mubasa ravo, sei vakatanga nawo iyi. Mwenzi wedu watinaye panapa mwenzi asikadi introduction. Kuda uri sei? Ndirireiti muri sei? Ndiri bo. Inini panapa inini ndofunga inini chatongopota njia ndoisa introduction chete. Ndaisa introduction ndonyarara hangu kuti zii yotanga kurova uchitaura wega zvako hamene kusvika noma 30 minutes or 40 minutes or 1 hour. Because ayo kuda ndokutemba. Ukaona chitamba chikuzosa kuda iso. Ndokutemba. Otherwise pa last video ratakaita. Madays adarikaya. Masvondo adarikaya. Zvakafamba sei, zvakamira sei. Pane zvakaitika here kuda iwo hanja taura chingotaura ndatokupa flow. Chitaura. Nyaya yekutanga yandinayo. Ndine vamwe baba vandakasangana nawo. Kumashure taingoita zvekukechana pesa. Chingoya wachindikecho wachinipa mari yangu. Toita madhiri edu topedza. Saka wakazondifonera musi Friday. Ndobva nditi kuda ndikakuti ndinoda kuroora unobvuma here? Kuroora? Kuroora munopatashira iyi. Varume vane zvindo wakomana. Varume ndakutyai. Ndobva ndati kuroora handirambe. Tinotaurirana towirirana. Zvikanzi alright. Regai ndiuye kumangwana. Totaurirana. Ndati alright.
musi wako weri Friday wauya Saturday masikati zvikanzi ndauya asi handina kuenda kubasa sandoda kuti titaure toona kuti towirirana here kuti ndite sei ndinokuroora ndati alright kudai nini ndoda kukuroora iwe unokwanisa here kusiya chihure ndandati ndokwanisa zvikanzi inini mumba chandoda kana kuri kunzi tagarisana handidi unyimwa bonde handidi kuti mira kana nini handidi unyimwa bonde ari right ipapo handidi kuti tinetsane zvokuti maneighbors anonzwa kana kuti tozowanikwa tichidedza vanhu veukama kuti uyai mutigadzirise kunoku ndikati inini ndo zvandotodawo ndoda kuti tipedzerane tiri tu ndobva nditi ndo chinhu zvinhu zvihombe zvandinoda ndikakutoenda kumusha iri nguva yekurima unorima unoda here ndikati yes zvikanzi alright ndobva tawirirana vandazova kuti asi inini mada henyu kundiroora but ndine zvandirodawo kuti nditaure zvikanzi taura ndikati mimi mada kundiroora kuroorwa handirambe asi ndine problem one ndinoputa foji saka minoti toita sei panyaya yefodya zvikanzi panyaya yefodya inini newe tiri tuti stages yano paunoiputira mubedroom medu hamupindwe nevanhu saka iwe unongoita sei unongoenda mubedroom chinoputa ndikati ko kana ndaenda kumusha kunorima zvikanzi kumusha unenge uri wega maparents angu akaita sei vakashaya ndikati alright ndobva tataura tapedzerana zvikanzi saka iwewe mangwana ndoda kuti tiende kumusha kwangu taenda kumusha tonoona hama todzoka ndikati asi handikwanisa kuenda ndiri ndega ndokwanisa kuenda nemafriends angu zvikanzi alright zvichokwadi ndaudzawo madzisawiri angu 4 Sunday Maxen vatafonerwa uyai ivo vakatungamira nemota Sunday yadarika imi mpindai mutown mokwira mabhazi anoenda kunonzi kuchi tadarika mumarondera macheke totodarika mumacheke hanzi kunonzi kuchi headlands handapaziva paheadlands apo ndobva takwira vataenda zveshuwa taburuka panzi panonzi pachipa pabhasi stop wakataura kuenda kwachina headlands ndo panokwirwa mabhazi kuenda kwachenda mbuya takatidarikei paheadlands pane bhasi stop iripo pakati papa haisi bhasi stop but pako zvekumamisha zvezvo ndobva taburuka vatanzi kwirai lift ipapo vatakwira lift vataenda vatanosvika zveshuwa kumba aiwa kuine vanhu veukama aiwa tanga tiri vakadzi shuwa ndobva taona hama zvakanaka ndobva tazodzoka edu nemota yake vatauya vatasiyiwa kumba saka izvezvi urongo watinawo baba vanoda unoroora saka vanoda unoroora pfungwa dzangu inini ndiri kuzvidya ndega kuti kwakazondiona pachibanda media ndichati kudii pamwe ndopo wakakuona handisi kuziva nokuti inini handina kuwabudira pachena kuti ndinombodai ndakamboenda kumavidheos handina iwe orit kudamira iwe wakasangana nawo kupi kana kuti iwe wakakuziva sei baba vamunhu kungoti mafirst days waiti kana wachienda kubasa wakatanga undoona ari manheru ndobva wandikumbira nhamba musi wacho iwoyo ndobva ndavapa nhamba wakaona manheru kupi patouchline ndobva wandikumbira nhamba bva wangoti wandifadza handina hangu mukadzi wangu akashaya saka pesa tabva papapo wakabva wandifonera wanditi inini zvekukuona manheru zvekumhanyiswa handidi nokuti unenge uri pabasa ndoda kupota ndichikuona Maxen ndomukira Maxen ndichienda kupi kubasa vandavati alright saka waiuya Maxen egega orowa zvavo basa ravo woita sei woenda hatishinakidzani munongoziva zvinhu zvinotanga zviri zvinhu zvemajokes zvekungokechana dzamara wakuti iwewe ndoda kuti ungondiudze kuti unoda mari nokuti inini kuti ndichengete mari mumba mangu ndopota ndichiya ndichikukecha handikwanisi ndoda kuti ungondiudza kuti pamwedzi unoshandisa mari mumba mako ndokupa mari pandee ndichiuya uchaite sei auchandibhadharisi ndobva tawirirana saka iwe vaingoyo ndipachi mari pawawirira iwa topinda murudo rwedu zvakanaka oenda saka ina hana uzozivawo kuti ndokuchasvika nyaya idzi ndo mamirira zvakaita
kuda unenge unoshereketa iwe. Handishereketa. Alright, baba uri kutaura ndo baba okuchinyasa nengochani ava kuti vamwa. Avasi. Ava vatova vamwe izvi ndezve unyoro huno izvi. Unyoro huno. Une mushonga here? Handina. Kuenda uri pa dai warume wakuita teke. Handitoziye inini handitoziye zvokuti nhasi uno ndoda kutotaura pano kuti varume vari kuuya kumba kwangu vachindiudza nyaya dzekuroora ka. Mubvunzo wangu ndewekuti vari kushaya vasikana here? Vari kushayawo vamwe here vanoda kuroorwa? Ini hangu kuroorwa ka. Ndogara ndakataura panapa ndofunga makandibvunza mbeno pamavhidhiyo mangani kuti kuda kuwana murume ini hangu handirambe kuroorwa unongondiroora but 4-5 months zvine zvadhakwa. Zvino zvadhakwa kuda. Wanzi usina mari chete kwandiri hazvifai. Aiwa. Inini hangu ndine boyfriend yangu yandotoziva kuti kunyangwe ine mari kunyangwe asina ndiye munhu wangu anoita sei anondinakidza. But avavo vamwe vese vatori muprocess vanoda kuroora vari kuti chii ziva kuti ndiri kudanana nehomwe dzenyu. Wakazvitaura kudhara kuti pavhidhiyo. Ndinodanana nehomwe dzavo. Ndine wangu vanhu vanotonditi unoridii rombe but nderangu. Avaziye kuti ndakadei pari. Rombe ro ndiani? Alright, usataura ako zita alright. Rombe riri kupi? Rinogara ikoko kuEpwedhi. KuEpwedhi ko. Chindiudze chii chakanyowa chawakada pari? Inini kana inini handitozvinzwisisi. Asi rakakushandisira jujere. Haana mari. Haana kunaka. Ndinotosacrifice kana kuti zvakafanana nemusoro ndanditori mutaundi ndichitonotenga ndapuwa mari yangu yekuraundi 200 yangu ndapinda mutaundi ndikutengera mai vangu hembe. Ndakangosanganawo nerombe iroro ipapo. Aiwa, netrauzi rakangonditora moyo kuti murume uyu akaripfeka. Tenga nehembe dzake ipapo. Saka ndewangu ndinotomuvharidzira urombe ihwohwo ndini. Ndosaka wakuru wakati hanzi mwoyo muti unomera paunoda. Vanhu vanomushora but pandiri ini ndakatoperera. Wanengo yakadi basi inaro rombe rako. Ndatova netime. Maybe Ndingangoti izvezvi ndine ziti 4 years ndiri muEpwedhi. Iye ndofanira kunge ndane 3 years something. But anotoziva dhira unoita? Anotoziva. Kana nditori pamadhira angu ndichitoita zvebasa anenge atori kumba kwake zvekuma 12 kana ndisina kuwana munhu wenaiti ndotoisa message. Chiuyai. Ouya torara takutofadzana. Kuzoti vamwe varume vanondibvunza inini kuti vanoti hanzi mahore haatunde. Wakahe mahore hamutunde. Ini ndinochaza kuti munoti mahore haatunde nekuda kwei nokuti ndine ropa kaini. Kana ropa richifamba unotedza nekutunde. Asi kuti ndotundira munhu wandoda unosonzwa munhu achikuti ndoda kuti utunde unoda kunditundisa urani inini pfungwa dzangu hadzisitori pauri onditi handinoda kuti utunde. Aiwa ndiri pabasa. Alright. Chinoita kuti utunde chii? Inini chinoita kuti nditunde munoziva kuti pakutunda brain dzemunhu ndodzinoshanda. Ndokuti iwe uchanditi ndoda kuti utunde ini ndiri kutofunga kuti dai munhu yachipedza abva pamusoro pangu ndanonhunga mumwe saka ndotunda sei but kana ndine rombe rangu iroro handina kana chandiri kugaya ndiri kutoziva kuti panapa zvinhu zvitori covered nditori right mari yangu ndashanda iri kuko. Aiwa ndani munhu wangu wandoda ndotunda zvindomirirei ndoponoona aiwa maseconds. Maseconds? But iwe feeling yako iri papi. Pane feeling yako panozoti apa rombe rangu rakandibata apo ipapo maseconds izvo. Ipapo hangu handitaure nokuti ava vekunze ava vanozinga wakutouya uzobata ipapo. Ipapo ndopakataura pane feeling yake. Saka ndobata ipapo kuti zviiti. Saka handitauri. Hautori. Isecret yako. Kuda uyo. Unobade kuseka wana. Pakaipa kuda. Ndozoti vanhu rume takasikwa zvakasiyana. Hausati wamboketchwa nemumwe kuti unosvika wasvika maybe madhiri short time but nhengo yacho maybe yakuramba kutosimuka. Tamboita. Aya musati maita. Inini zvandoita munhu akauya akandibvunza mari short time. Ndotaura price yangu. Topinda mumba. Tapinda mumba kana isina kumira yakarara. Ndotomudza kuti wedzera mari yako. Mari yezve.
Yakumisa zve. Iwe naiwe. Iwewe ukudi kumisa wega muridzi. Kuda. Noti tofana kutenda utori ready. Kuda. Changu ini ndichipinda. Kuda chimomira. Unongo anditi short time wanditi $5. Ndakasvika ikoko ndofana kusvika yakatomira. Kana sina kumira ndazi. Ini ndikatosvika ndiri kutopinda mba nditi. Wanditambidza mari yangu yeshort time $5. Ndakanda uko. Ndokurura. Ndakurura ndogara. Ndagara iyo unenge wakurura wobva wapfugama pakati pemakumbo angu. Kana isina kumira ndotokuudza kuti iri kunonoka kakusimuka ibaba. Obva wati inonetsa kumira ndosvika muchida kumisa kuti ndikumisei. Wedzerai mari. Owedzera mari. Unoimisa chirudzi manje. Ndinokirenga. Mahure tinoti kukirenga. Kukirenga kuita zero. Inini zvandoita. Kukirenga kuita zero. Ndinotora kondomu riya isina kumira. Ndoipfekedza kondomu riya. Pane inonzi lubu so. Inoshandiswa nevasikana. Ndotora lubu yeye. Shoma shoma ndoibata mumaoko. Ndobva ndanobata kumusoro kwenhengo yemurume kwekwe. Inomira. Nokuti lubu ye ine kakutsvedzerera kainoita. Kakunakidzira kainoita. Yomira zvayo. Toite edu madhiri edu. Nokuti inini handingangokubate kanhengo yako usina kundipa mari. Aiwa. Handidaro. Hausini kwakuva chajawanira. Mana kumisa nhengo. Ko iwe uri kutizei kumba kwako ndichikuomesera. Kumba kwako uri kutizei. Handiri kutoteera inini kuda kufadzwa. Saka ndipeka zvandiri kuda kuti tifadzane. Saka alright, prize yenyu short time hapana romance. Hapana. Hapana romance. Unofanira kutoenda utori ready. Ndiri kupanzwa. Pakaipa hakuda uyu. Ma1. Ko dzimwe nyaya dzawakasangana nadzo zvakare kubva pai. Kozoti kune inini hangu pane nyaya yandakambotaura pano. Ndichiti pano panhengo dzandakasangana nadzo yemurungu, yemuchina, yemuindia, yemublack. Machina anonyenga. Nyaya iyoyo ndakazoifira mukoma chibandi. Ndakazosangana nemukoma. Ndobva nditi ndine vhidhiyo rako randakaona. Uchitaura kuti isusu mablack hatinyengi. Iwe urewe ndoda kutokunyenga. Saka musi wekutanga ndakaramba. Nokuti ndakamboudzwa kunzi mukomana uyu ari rafu. Day 2 vandaramba. Vauya kechi marambira andaita manje ndaingomuti ndine munhu wandakamirira. Oenda ouya futi mangwana ndokuti ndine munhu wandakamirira. Ndobva azoya umwe musi vangomisa moto yake vandivheneka. Svika nhasi hapasi kushandika kana usina kubvuma unonyengana neni. Ndobva ndamuti patachira ini baba. Mana muti hazvina hazvo mhosva. Iwe ite zvauri kuita sei? Zvauri kuita ndite zvandiri kuita sei? Zvandiri kuita ndobva apinda mumota make. Inobva ndaramba ndakamira pauya mubaba vawandikecha bva taenda. Nokuti kumaraini kwedu kubooster uku vanhu varume havadi malaidzi panze. Saka vanonyara kuita sei? Kuuya. Baba iwe wakangoitawo zvivi ndivyo wangouya vawanditi mari short time vatataura zvikanzi handibva taenda. Vandanopinda nababa vaive pandakabuda ndo pandakaona uya aenda. Mangwana acho vazouya vanditi saka wakazoti chiine nyaya yangu. Ndikati nei. Zvikanzi haini kutaura chokwadi vanhu vanoziva kuti ndiri rafu. Asi nini ndambozama kuda kushandisira chibhinya ndatoona kuti hausi kutombozvida zvisizvo. Saka isu ngatitaurirane tiende kushort time. Ndobva ndangomuti achingonipa $5 izvo tiite sei? Tiendi. Zvikanzi handi. Ndobva tapinda mumba wakandikwesha. Mukomana haana hake kutora nguva yaitaurwa nevanhu. Akarowa vapedza. Ndobva aenda. Vazoya mumwe musi. Saka ndofunga musi uyu akafungudza kuti urere rakaita sei rakadhakwa. Haana kuziva kuti handina kudhakwa, raitwa koti rekutanga randandatambidzwa nefrendi yangu achiti ngatimire parodhi tichinwa ndo. Ndobva asvika vanditi handikati mbonodzokorodza zvamusi uya uyu. Patanopinda mumba ndapuhwa 5 yangu. Aro. Ndine masongs angu andoziya paona unorowa damba refu. Ndine masong awandinoasetere kuti pakapera song yekutanga mari yake yakufanira kuwedzera. Pakapera yechi2 mari yake yakuwedzera. Saka mukomana yakarowa papera song yekutanga. Ndatirege ndimusiye papera song yechi2. Vandamuti ndokumbira uchibve pamusoro pangu mari yako yapera. Zvikanzi uri wakajedzwa ndidzosere mari yangu. Ndosiya ndakumamisa munhu mwazvinzwa. Ndikati zvibhakera yangu inini handizvityi. Tinorowana.
Zvikanzi ndokona kutorera bhembe izvi zvokunzwa ndikakuvhiya ndikati hai ndosaka ndakanzi hure. Ndakapikira zvese kufa kana kusafa kana kuita sei. Iwe ita zvese zvauri kuda usataure nemuromo. Ndoda kuita kuti uite. Ndopaakabva abuda vaaenda. Ndobva azodzoka umwe musi vada undisofta vanangu muti ane rafu yawakandiita yeye ina anchatombodi kumuona anchatombodi kukuona. Saka izvezvi yatova friend yangu antosvika kutonditi munhu munyowani ndopi nokuti varimo anotomuziya kuti ari rafu. Munyowani ndopi handokusiyira mari yedrink ndimbonorowa. Ndozvaakungoita ndomatambira atakuita. Tiri kupanza. Kuda ndofunga takaita mavideos akawanda. Rinoenda handisizondiri chinhamba chiya maybe 12 13. Mavideo akaenda viral aya. Ari kuunzawo here maclients mavideo aya. Hai nangu handidi kunyepera vamwe vanhu vacho handizobvunzi kuti mabva nekupi. Unongonzwa foni yangu ringa. Ndakaona nhamba dzako wakadziwana kupi. Chiri kundibhowa manje senge nezuro. Pane vamwe baba vakandifonera. Hello, yes kuda. Zita rangu ari kuriziya. Ndeipi zviri sei bho. Uriko here kumba? Ndiriko. Ndakambokufonera uchiti uri kumusha. Saka wakadzoka here? Ndakadzoka ini ndandiri kuBait Bridge. Saka ndakunokukuHarare. Saka ndiroda kuona pane madhiri andiri kuda. Mukuda madhiri mimi nhamba dzangu makadziwana kupi? Ndiwe wakandipa kupi? Pandakakupirai ndo munoti wangu wandibvunza kuti uri kugara kupi. Ndikati pandakakupirai ndokwamunondiwana. Zvikanzi ndichanyatsoziya kuti ndepapi uri kugara kupi. Saka inini vanhu vakadaro ivavo handiwafariri kwandiri. Inini ndinoda munhu anondifonera. Yes kuda ndine nhamba dzako. Hongu unogona ngosiri kuda kutaura ndadziwana pachibanda media. Ndaonawo ndine nhamba dzako ndiri kudawo madhiri so ndokuudza zvakanaka. Kuda unogara kupi uchindibvunza kuda unogara kupi semunhu asiri kuziya kwete kuda untango uri kundiziva iwe usingandizivi. Kozoti kune vamwe baba vanoti ndakapiwa nhamba newe. Baba vakanditsvaga zveshuwa wakauya kumba kwangu asi baba pesa pandaizvikanganwa. Baba vakandishandisira chibhanditi. Baba vakasvika ndonga kwakwatowa kumaleti zvekuma 11. Ndobva vasvika vatonditi yes kuda pandati ndiri right. Zvikanzi handemba mako pane zvandoda kuti titaure. Pakutaura kwatinoda kuita ndokubhadhara. Ezekuti ndakukecha. Ndobva taenda mumba mangu vandipa $5. Watanga kundibvunza sei uri kuenda pasocial media. Ko vana vako vakazokuona unozoita sei? Ko vabereki vako unoziva here kuti hazvigume zvicharamba zvichingokandwa chete paTikTok. Dai vasiya zvinhu izvi vazoita sei? Alright ndazvinzwa nemashoko enyama ite sei? Amauya nawo handichada kuzviona. Alright. Ini ndoda kurora. Ivo vainditi ndiri muCID. Ndomataurira vaita. Ndobva vanditi tatotaura nyaya dzedze tapedza. Svika ndikuda short time. Ndobva vanditi alright. Waburitsa $10. Waburitsa $10 ubva taita short time. Short time yako $10? Aiwa. Ivo zvazvizvi zvokuita kunge vari kuda kundiita kunge vari kuda kumunhu yangu vari kuda kundichengeta kana kuti munhu ada kundiheopa nokuti waidzikisira social media. Alright. Ndobva wandipa $10. Ne$5 yangu wandipa yaita 15. Tataura kwatova kuma3. Zvikanzi ndakwenda. Vandati zvakanaka iyi. Ndopa wakanditi hure wakajaidzwa iwewe. Akakuudza kuti zvatatichita muno zvinobhadhariswa ndiani. Iwe tora $10 yekunyenga kwandaita. Utore undidzosera $5. Nepapa ane time. Ndakaona kuti baba vanogona kundiita rafu. Mba muno. Ndobva ndatora $5 vandaita sei? Vandawadzosera. Phone number dzavo vakatondipa. Ndobva wabuda vawati ndiri kuenda hanzi ndine vamwe vangu vandasiya kumashops kuOverspill. Ndobva wabuda vaita sei? Vaenda. Vaenda baba mangwana acho makuseni ndakazovafonera ndichida kuvaudza kuti zvamakandiita ndinoita sei? Handina kuzvifarira. Wakabva wanditi pandiri hapasi kuita. Ndobva wakata foni. Vawazondifonera back. Zvikanzi yatisangane pana Garang'anga. Ndobva ndati handisi kukwanisa kuya ikoko ndati zvamakaita zvinoita sei? Handina kuzvifarira. Saka baba ava nekufamba kwenguva
ndakazovaona pavanogara nokuti mazuva inini nangu zvekufamba makanhu zvekuongorora vanhu handina kuita sei ndandisingavazivi. Ndakazovaona zvekuti ndakatosvika pakutoudza mumwe wangu kuti unoziva kuti baba ava ndo rafu yawakandiita. Saka inini vanhu vanoda kuuya kwandiri wachida kutora advantage yekuti ihure wandiona pasocial media uita kunge vane kuda kundirayira ana atete mumba mangu ina handisi kuvada. Andiona pano pasocial media ndizvozvo ndo zvandiri kuda ndisiyei nokuti hamuzive chikonzero chikuita kuti ndiuye papi panapa. Tiri kupanzwa kuda technology mazuva ano yaadvance. Wakatarisa zvinhu zvakawanda zviitwa pasocial media kuadvertisa angave mabusiness angave machechi zvinhu zvikuitwa pasocial media nowadays. Ko imimi iweyo une zvawakuita uri pasocial media zvekuadvertisa basa rako? Ini ndakamboonawo vamwe mawhatsapp group vamwe vachiita zvokugadzira mavideos vachiita bonde votengesa, vamwe vanhu vachiita basa rekuisa mapictures avo vasina kupfeka obva aisa namba dzake kuti kana uchida bonde mari yakati, short time mari yakati, sleep over mari yakati, uda kubatwa nhengo mari yakati. Iwewe wati waakuitawo izvozvo here? Handisati. Handina. Usarira? Handiri kusaririra asi ndinoziva zvandiri kuzvivharira. Pana mumwe wandakamboita video mumwe musex worker zvakare akati aiwa makastoma pasocial media anobhadhira mari yakanaka kudarika kuenda on ground. Izvozvo ndakatombozvinzwa. Ndine vanhu vanenge 2 kana kuti 3 wakatombondiudza uchiti dai wagadzira peji rako zvinofambiswa so achitondiratidza umwe musikana anzi Nadia yeQueen Nadia. Saka iwewe dai wadai kana ngoti alright ndichaita but izvi zvangu handisati ndaita mhenu handisi kuziva kuti ichi ndingozvinetera. Technology yacho hausi kuinzwisa ruzvifamba sei? Ndiri kungoti ndotogona kutenga airtime handingati ndogona kutenga airtime nditori nayo zvese but kuti ndizviite ka ndongonzwa kubhoikana zvokuti kutori nemumwe akatombofungudza kuti handigona akati ndikubatsire vandati aiwa chimbomira. Alright. Andoziva kuti fiyo yakakwira. Saka imi makaita seiwo? Ndakakwidza. Makakwidza? Sleep over yavari 15. Kutanga na 10. Kutanga na 10. Sleep over unoenda watozomboba time noti handingati ikandisa kuma 6 handisati ndatoenda parodi pacho munhu osvika kuti ndoda kurara undipa $15. Sleep over usati wamboenda parodi mari 25. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yanga tinayo panapa muzuva ranhasi. Tina Kuda. Kana muda kuti Kuda aramba achidzoka sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Ameno Kuda ndogona kuenda kukata kapa munogona zvoda kutaura ameno? Zvizhinji hangu handina yambiro yambiro kuvakadzi vemudzimba. Varume vazhinji vamwe unogona kuzotovaudza kuti aiwa ina handifarire munhu anonyaya mukadzi wake muno mumba mangu. But munhu wekuti unenge uchinyatsoona kuti ari kuda kutaura zviri kuitika kupi kumba kwake. Saka nyaya yandinayo ndeyekuti vakadzi vari mudzimba umu please ndapota hanzi usarase chiri mumaoko nekuda kuita sekuombera kutambira here ameno. Dzimba dzenyu chengetedzai varume musanyime bonde. Nipai varume wenyu bonde. Kunyange mukaona murume akatokuti ndiri kuda doggy style usingaigoni yedza kumuti ndidzidzise than kumunyima noti achauya kuna Kuda anongozvambura homwe pamwe mari yemwana school fees. Alright Kuda mvura yakunaya tikurekodhera tiri panze handitika mvura yakunaya guys makamera edu anonayiwa tikurekodhera tiri panze asati ane studio. Inonzi Manasi ndi mwana kwachibanda is lockdown.